Olinda Chapel amiswa pamberi pedare reHarare Magistrates masikati ano achipomerwa mhosva yekushungurudza vanhu paindaneti mushure mekubuda kwevidhiyo achidhonza nekutuka aimbova mukadzi waStana Dyonne mumota. Stana was missing in action kucourt nhasi aisaveko, izvo zvashamisa vateveri vachibvunzana kuti kodziva varipi, zvakare kuti British Embassy ichapindirawo here panyaya idzi. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano, ndapota musakanganwawo kusubscribe, kufollowa nekulikeawo video rino, zvakare nekurishare. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Olinda Chapel achangosvika mudare achipomerwa mhosva yekushungurudza Dyonne tafire nyika. Makuhwa ari kupararira ekuti Dyonne ari kudanana nemunhu ane simba, a very powerful man in the government, uye kutuka kwakaitwa naOlinda kunonzi kwakapfuura mwero, apo Olinda akatuka maCIO. Vateveri vari kubvunzana kuti koStana ari kupi kuti atsigire Olinda, uye vachiseka vachiti ko iripiko British Embassy iyo yaanogara achizvirumbidza nayo. Vanoyeuka zvaakataura apo paakapomera maCIO mhosva yekupinda nechisimba mumba mavo vachitora mwana waDyonne nechisimba. Olinda haasi mutsva panhau dzematare idzi. Kuonekwa kwake uku padare paNew Year's Eve kwaita kuti Zimbabwe itaure. Muri yeZimbabwe muneono sei iyi?